Nhasi uno Sunday yakanaka kudai toda kumbotaura. Ndoda kumbotaura uyo ari kufila worthless. Uyo ari kufila kuti God has turned his back against him or her. Uyo ari kuona kuti zvinhu hazvisi kufamba mukati meupenyu, aluza hope mukati meupenyu, asisina kwokuti ndoita sei mukati meupenyu kuti ndotizirepi. Vadikani kuna mumwe kuti panguva ino zvinhu zvakatovaomera, kuvaomera kwokuti right now anotofunga kuti kufa ndoyega solution yasara. Kuvaomera kwokuti anotofunga kuti maybe handisisina kana munhu anomira neni. Kune vamwe vanhu kuti guys paupenyu haana munhu wekunochemera maproblems ake. Munhu atori condemn even kumafamily. Munhu wekuti pese pasvika anovengeka, ane spirit yekungovengeka asina chaatadza. Munhu akanaka chose but akaenda pavanhu kudai so anovengeka. Akatataurawo even achara zvine sense hakuna munhu anomunzwa. Kune mumwe munhu ari kutochema right now wekuti murume haana kutomborara mumba. Murume amuka makuseni akaenda neFriday Friday nanhasi azati murume ari kupi ihondo. Kuna umwe ari mukati memafight right now nemagirlfriends kuti murume wangu akanyenga. Girlfriend ichitaura kuti pauri pa handisi kutobva, pahari handisi kubva, ndichange ndiripo. Vadikani, zvinhu zvakawanda zviri kuitika mukati meupenyu. Vamwe vazama kumira, vamwe vazama zvakasiyana siyana but hazvina kushanda. Vamwe vatofunga kuti right now panguva ino iyi upenyu hwangu hausina kana basa, ndingori munhu ari kungofamba, chinoita hapana. Azame kutengesawo, chinobatika hapana. Azame kuita madhira kuitwa nevamwe, chinobatika hapana. Abiya wake waari kufamba naye ari kutotengerwa achiita mari vachitengesa zvinhu zvakafanana. Iye achiita kunge atengesa zvinhu zvinonhuhwa vachitengesa zvinhu zvakafanana. Variko vanhu vakadaro mudikani musi ranhasi. Ndio vanhu ndoda kuti ndimbotaura navo mbijana vanhu vakadaro vanhasi. Vadikani regai ndikudzei. Musakangane paya panonzi huyai mose makanisa makaremerwa ndichakupai sororo. Ndio panenge pachidiwa iwewo ipapa apa. Paya panonzi ndiedzei munoti handizaruri masi wangu amuya mutsvene kuti ndikuropafadzei. Ndipo panenge pachitaurwa iwewe apa. Ipapa pakanguva dzakafanana idzozi panonzi panoperera pfungwa dzako. Ndo pandinotangira. Ndiwe mudikani unenge uchitoudzwa kunzi paperera pfungwa dzako apa. Chirega nditangire inini ipapo. Right. Mangwana nhasi ndoda ngokupai word of encouragement kuti musaneta. Musaneta guys nekuti Mwari vanonzwa ende Mwari vari pachigaro. Mwari kana vagere pachigaro avazombofoka kusiya. The problem inoitika ndeyekudai so. Tinonamata takati wani gumbo uku. Hatizivi chako takamira papi panzvimbo. Uku ndiri kunamata ndiri kudedzera Mwari zuva nezuva. Mwari ona dambudziko rangu zvinhu zvangu hazvinamira zvakanaka. Mwari nokumbira kuti mupindure inga muri kungoropafadza vamwe vanhu. Marapafadzira muri kungoita vamwe Mwari neni ndiropafadzewo mangwana nanhasi. Mwari vanoti kunge vasingakunzwi. Dambudziko racho vadikani ndisu. Handiti 1 minute tiri pasocial media. Tiri kukomenda rubbish pasocial media. Tiri kukomenda tichitukirira pasocial media. Tiri kutofamba tichituka vanhu pasocial media. The next minute ndakupfugama ndakuti Mwari hamusi kundiona. Umbori papi wakamira papi? Umbori kudei chaiko mukati meupenyu wako? Do you want to still continue kuita izvi zvokuti urarama uitako zvaunoda kana kuti unoda kuti Mwari vatsvage nyasha kwauri? Kana uri kuda kutsvaga kuti utsvage nyasha kuna Mwari, kana uri kuda kutsvaga nyasha kuna Mwari, mira panzvimbo. Kana iri nguva yekuti wakaomerwa chaiko, iri nguva yekuti zvinhu hazvisi kunyatsofamba chaiko, vadikani hawani nguva yekuenda kunokomenda zvinhu zvakaipa pasocial media kana pai. Ndikutora panyaya social media because video chenda pasocial media ende vanhu vakawanda iko zvine zvitiri kupara zvivi, tiri kupinda mukati mezvivi, kunyura mukati mezvivi nyaya yesocial media. Hatichazivi tinenge tichiti haakutamba, hatiri kutamba, but mukutotamba imo mumacho matinenge tichiti tiri kuita, we are offending other people. Mukutamba kwatinenge tichiti tiri kuita ikoko, zvimwe zvacho tinenge tichitaura Mwari havatozvidi. God is against that. We take it for granted. At the end of the day, just go and sleep. Hauende kunokumbira regero kuti Mwari nambokutadzirai paya pakati nepakati. Where are you? You cannot be cold. You cannot be hot. 1 minute you cold. 1 minute you hot. 1 minute you lukewarm. Umbori papi. It's either womira kuri cold. Kana womira kuri hot. Hapana lukewarm. Problem yedu muzwara nasi ndekuti we want to everywhere. We want to be there. Pese tinoda kwangwa tiripo. Vadikani Mwari havashandisa izvozvo. Mwari havana vavanorasa ende Mwari havana favor. Ende kana muchiziva Mwari wokuti ndiMwari vakatendeka, vanomira panzvimbo, ndiMwari vanomirira iwo kuti vatsvage, ndiMwari vanomira panzvimbo voti uya unditsvage, voti ukanditsvaga unondiwana, ukauya ukandikumbira chingwa handisi kuzokupa dombo, ukauya ukandikumbira hove handisi kuzokupa nyoka, ndiMwari vanodaro. Mira panzvimbo ukumbire Mwari uti Mwari ndamira panzvimbo. Mwari ndauya upenyu hwangu handichazivi ndoita sei. Mwari honai pandasvika pese ndinovengeka. Honai ndiri munhu akako. Vamwe vanzwa nokugeza neweti idzi. Chinoitika hapana. Vanoudzana kuti ukageza neweti munyama unobva. But munyama uchiri kungokuteverera nokuti weti ingori weti. Hakuna chinoshanda chinodarika Mwari vako vadikani. Vamwe vanzwa nokugeza nezvinhu zvakasiyana siyana. Vanzwa nokugeza zvinhu zvakasiyana siyana. Hazvisi kubva nokuti you are not even praying. Pray to God. Namata kuna Mwari usedenga.
challenge God, muchallenge mwari uyu. Uti mwari makataura musoko renyu ndimi, mwari makataura mukati. Uyai mose makaneta makaremerwa. Nhasi ndauya nokuti ndini wamaireva. Ndini ndakaneta ndakaremerwa mwari. Saka munda kuti ndite sei mwari. Vaudze mwari uti nhasi handisi kuzosiya nguo yenyu yemupendero. Ndicharamba ndakaibata kusvika pandiropafadza. Ndiropafadzei mwari. Chema uri panzvimbo. Hanzi mukadzi wokubuda ropa kwe15 years akataura chero vakadini handisi kuzosiya. Akaramba akabatira panguo yemupendero achiti nhasi ndo zuva rangu reponeso. Anga ane stubborn faith yanga anayo akati ndichabatirira apa. Muchandiporesa chite mwari. Mwari hanzi Jesu vanonzwa simba richibuda mavari. Vanovhunza kuti andibata ndiani. Oti ndini mwari wangu ndagara ndichiuya pano zuva nezuva. Ndagara ndichitsvaga pese pamunonzi munouya kuti muponese vamwe. Inini muchingondifura. Munongondifura nguva dzose. Nhasi ndataura kuti ndinotokubatsai chete. Ndicharamba ndakabata kusvika mandiporesa. Ndicharamba ndakabata ndosaka ndabata nguo yenyu. Ndaramba ndakaibata kusvika mandiporesa. And indeed it worked. Akaramba akabatirira ipapo kusvikira aponeswa. Rega kumira kunzvimbo mbiri mudikani. Rega kuti mumwe musi uruku mumwe musi uruku. Tinombovakanganwa mwari ava. Kucha kuvakanganwa zvachose mwari ava. Kucha kuvakanganwa kucha kurarama zvatinoda munyika kunge upenyu ndehwedu. Kutaura zvatinoda munyika kunge upenyu ndehwedu. Vadikani, kana zvinhu zvisina kumirira zvakanaka, take your time, focus on your God. Dzokera pana mwari. Tinombozvotise tinosvika papoindi yekuti dzimwe nguva tinomborasika so. Pane pokuti unotora a step back so womira panzvimbo ti I want to be in my own corner. Ndamboenda pakona yangu ndega ndimbotaura namwari because zvakutoitika pana pazvisirizvo. Because the devil has come to destroy, to kill vadikani and to steal. Akaya kuzoba kuuraya nekuparadza. Ari kuparadza dzimba, ari kuparadza kabisira, ari kuparadza marriages kabisira, and the people are not seeing it. We are busy nemafoni edu. We are busy following human lives for social media. We are busy social media. Mwari vachauya vagokufura mudikani. Ukosara uri padambudziko rako, ukosara uchinhuhwa, ukosara uide munyama, ukosara uchivengwa nemunhu wese, ukosara mwari wakutena against vashitani vakatena his back against you. Pasina nokuti mwari vauya vaona usipo panzvimbo, vanouya vachifura, vanowana usina kumira panzvimbo, vanowana uri palive, uri kutukirira uri palive, vachida kuzokutsvaga, vauya kuti vazokupa dzikinuro dzako, vanowana wakati go palive uchiona kuti aiwa nasi mastreet azviva nekufamba, makumba azviva nekufamba mastreet, mari vanosvika vodarika zvavo. God is not a respecter of men. God is not a respecter of men. Know your priority. Mudikani mwari vari kukuda. Despite the situation that you are going through right now, despite whatever that you are going through right now, despite zvauri kusangana zvakati muupenyu, God is still God and God is sitting on the throne. God is waiting for you to make the first move. Mwari vari kukuda. Keep on holding to the hem of his garment. Ramba uchingoredza chingoti, here I am mwari. Here I am God. Here I am God. I am not going to go anywhere until you bless me. Mwari chinjai situation yangu. Mwari chinjai chiraramo changu. Mwari chinjai zvandiri. Honai Jehovah zvinazvi kuva makati mupenyu hwangu. Kuba kwangu baba kwangu vakapanduka. Baba kwangu vakutogara kune mumwe mukadzi. Honai Jehovah zvinhu zvakamira zvakadai sokati mupenyu hwangu. Mwari vanokupindura mudikani, mwari vanorescue nokuti mwari havana favor. Mwari asi mwari wekwamoyo chete. Mwari asi mwari wekwasoko chete. Mwari asi mwari wekwashumba chete. Mwari havasi mwari wekwahove chete. Mwari havasi mwari kwakasiyana siyana. Mwari ndimwari wemunhu wese. Mwari ndimwari vako iwewe. He is your father. Challenge your father. If you are a child and a child wants something from the father, anaenda achinodhimanda kuna baba vake, haenda achinonegotiata. Anosvika pana baba vake kuti baba ndauya, ndaoda bhasikoro randiri kuda bhasikoro iroro. Baba havana choice kunde kunotsvagira bhasikoro iroro kana vava namari. This same applies to your God. You go to your God and say, Mwari ndauya, makataura musoko renyu mukati zvakati, quote the scriptures. Ndimi makati makati zvakati Mwari. Ndauya kuti mundiropafadze. Ndauya. Don't negotiate. Tell God what you want. Unoti Mwari avakuropafadzi here. Mwari vanokupindura. Mwari vanokuropafadza nokuti ndimwari vakatendeka. Dzokera paposition, dzokera panzvimbo mudikani. Zvese zvauri kusangana nazvo izvi is just a test. You're going through a test. Pasa test mudikani. Imbomira zvisingakupi chipundutso kati mupenyu hwako. Chimbonotsvaga nyasha dzedenga. Mwari vari kukudana, vakutidana tese. Hakuna chinonzi anzi uyu mutadza wedzukina Mwari. Mwari vanotida tese. Vakatouya pano pasi kuzotsvaga chakarasika. Chinove ini newe. Ndisu vanhu vacho vakarasika vari kutsvagwa naJehovha. Vatsvene havana nekubatana Mwari. Kana aripo mutsvene anomutsvagirei zvake Mwari. Iye ari mutsvene nechekare. Mwari vakauya kuzotsvaga chakarasika. Hanzi ndakauya kuzovhima nekutsvaga chakarasika kuti ndichipe zororo. Ungavengwa nevanhu vese. Vachauya vagokuvenga. Ugochipa wasvika ugovengeka. Kuti usina chawaita chiri wrong unovengeka. Rega ndikutaurire vadikani.
hands 1,000 will come on your left hand and another 1,000 will come on your right hand. But kana vodzokera vanodzokera vari in 1,000 in different ways vachitiza nokuti vanenge vaona chinoshamisa chinopenya chiri pauri nokuti mwari wedenga shumba yerudzi rwaJudha inenge yasvika yakamira panzvimbo pavanosvika kudai so pane kuti vaone iwewo wavajaira kuvenga vanoona pane shumba yerudzi rwaJudha vanoona pane shumba yerudzi rwaDhavhidha yakamira panzvimbo so inenge chingoonekera pameso pako so inenge chingoonekera pamhanza pako so votaura kuti apa pasvikika apa uyo achaiti uyu vanotiza nenzira dzakasiyana siyana. Mudikani mangwanana nhasika nguva yandisiya ndatirega ndingotaura newe kuti mira panzvimbo ive munhu anomira panzvimbo ive munhu asina ruvengo ive munhu asina hatred mukati mako ive munhu akazara nekufara nekuseka nerudo mukati mako ive munhu anoregerera mangwanana nhasi regerera une zvinoko hazvifambi here. Ndinoda kuti muvenezuela akaropafadzwa wadikani ngatidzokerei pamavambo mwari vachikuitirai zvakanaka vari mubatsiri wedu vatiitire zvakanaka runako ruve mukati meupenyu hwako zvakanaka zvokutiverere mukati meupenyu hwako rudzikinuro ruvemo mukati meupenyu hwako muvenezuela rakatendeka.